Panguva ino some opposition members they're having a cold feet after vaya vachiexposwa mazita avo. Vakomana veopposition ma-MPs vari kuonekwa kunzi aiwa they've agreed and signed kuti we are going to go against the impeachment yezimbabwean leader. Panapa vachivachikonfirma marine land inotibo subscribe like on the bell icon. Tipinda panapa paendo exaundo mchinzi. I can confirm that these opposition members of parliament are on the list submitted at Malboren district office today, where land was being parceled out. Number 1, Bridget Nyandoro. Number 2, Ntlahla Mlochoka. Number 3, Singso Chabango. Number 4, Charles Moyo. Number 5, Julia Makuwire Nonoza. Number 6, Castron Mateo. Charles Moyo, Singso Chabango, and Ntlahla Mlochoka were not physically present, but they are on the list given to me by a senior government official. They got 300 square meters pieces of land, except for Chabango, who got 2,000 square meters land. Muteu said he's not getting the land, but he attended the meeting. The rest of MPs were from ZANU-PF. This is the first batch of members of parliament from the opposition who received land. The official told me that the rest are now having cold feet after the exposure. I will keep you informed. I will get more names tomorrow. Domashkaruda panapa atukana. These are some of the opposition MPs vakauya aiwa vakanopiwa the land. Panguva ino tiona kuti pana Singso Chabango noda kuti aiwa ndo vanozikanwa kunzi ndo vakanyasa kuita kuti the regime aiwa irambe ichiita zvairi kuita izvi. Vanoramba vachiwana the highest share. Imboti dzemafunguro enyu noti kudii pamusoro pechitiko ichi kunyasa kuonekwa vanhu vachiti aiwa hapana chisingaperi nyika yeZimbabwe uye pasi rose chisingaperi chinotonzi chinoshura. Tichivaona vanhu vachiita zvavari kuita izvi, vachiuya vachizvienricha, vachiuya vachiabuse the power, vachiuya vachiviolate the constitution. Vanhu vari kunyasa kuti aiwa kangoma mukaona kako ririsa moziva kuti aiwa kakuda kuparuka. Mboti dzemafunguro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi? Pinda comment section medu, subscribe, like, turn on the bell.